Vanhu vanoenda kumachechi kuspecially ya Prophet Emmanuel Makandiwa garai mabatikira panapa because nhasi ndambowanawo nyaya kwenyu and I know kuti nhasi iri Sunday kudai so muchaenjoya and ndaona manakirwa. Saka gara walike this video kana uchiziva kuti iwewe unosimbisa Prophet Makandiwa kana muri wewe mamwe machechizwo uyai zvenyu pano nekuti panogona kungoerekana taakubata bhutsu kana kuti kubata mupendero wechi yapapa wenyu nekuti kuchamhanywa zvakaomarara. Right, chandiri kunotisa panapa ndechekuti machechi mazhinji ndezvigananda. Machechi mazhinji vari kuita zvinhu zvavo vachigananda. But panapa ndakambotaura nyaya iyi ndichiti Makandiwa akaramba mota kubva kuna Chivayo. Akaramba magifts ari more than 250,000. Akati aizvo hatikwanise kuzviita because ndo vanhu vanga vatori vekutanga kuofewa zvinhu izvozvo vakazviramba vakati hatiiti izvozvo. And a lot of people were saying iwewe une pamuromo unotaurisa atipe evidence yekuratidza kuti akaramba kana uinayo toda hombowo. Ndikati handikwanisi kunge ndichibudisa hombowo panguva dzakadai idzi nekuti zvinozonetsa ndechekuti ndikazvibuditsa the first thing chichatanga kuitika ndechekuti vanhu vachatanga kufungidzira kuti pamwe Makandiwa wacho ndiye andifonera akandiudza since ndagara ndiri munhu wenyaya yakaini kana kuti pamwe zvichazonzi Chivayo wacho ndiye azouya akakomplaina kwandiri kuti titange takuda kubvondora nyaya dzana Makandiwa kuti ari kuramba mari futi at the end of the day. Saka ndakangoti the best way regenza ndingobvuma kupuruza but vanogara vachifollowa vachiteera nyaya dzavanokutaurira kuti kana dzatotaurwa panapa zvinenge zvatoita inenge iri a done deal. But panapa proof yabva yauya munhu wekurambirwa mota wacho ndiye azvibudisa ega pachena akarwadziwa mwoyo unorwadza kaunzi wana iwe mota yako hatisikuira unokwafirira baba unokwatenga mota dzinodhura amene twakomanda vanenge kwashipa mazimota mazingani chaizvo zvekuti vanoda kuti vanofila kuti okay I think I should buy a car for every influential person in Zimbabwe. That's what they wish to do, but hakuna hazvisi kuitika because kune vazhinji vari kuramba. Right, Prophet Emmanuel Makandiwa vakaramba mota havasiwo vega vakairamba. Kuzayoja yakarambwa kuna amai kuti vakati handikwanisa hangu kutora chipowo vamwe. Kuzifa kwa president wezifa akairamba but president wezifa I'm not saying kuti iyemba kuiramba kwaakaita kuramba kwokuti anga asingade but akagara kudzoti kwangotambira chete which means basa racho unongoita se unenge wakurisiya. Saka I think dhiri raitoda kuti ritoitwa kuzifa kuya ranga ritori dhiri rakaitirwa patisandrere rekunzi mota tikutengesa $100 enda unotora that way zvaikwanisa kungomeka sense but pfungwa dzacho dzanga zisati dzavabata akangozongoitira plan iyo kuna mukomana patisani ndiye akaitira that like iroro akanzi neimba futi $80 kana uchikwanisa batikira uite se tikutengesere. But now proof iri panapa pari kutaurwa naiye Wikinew achikonfronta nachionesana na Temba Mliswa ndachitaura ndikati pese pari kuitika zvibhakera nhasi pachabatana pachabuda nyaya dzakawanda. Pari kunzi for your information sabhuku what I do is entirely voluntary and entirely I exercise my own discretion. I do not seek authority from anyone before deciding who to give a car or money. If I wake up tomorrow morning, open Facebook or Twitter and come across a video, a story or an achievement that impresses me in any way or makes me laugh, I solely reserve the right to celebrate that person in the way I feel best. Fitting in respect, a few I have declined donations I offered them and there were never any hard feelings whatsoever. Known examples are Mrs. Guti from Zayoja, president of Zifa Wagwizi, and even Prophet Makandiwa and his wife, who instead graciously offered to invite me to his house to pray for me to have more blessings in order to bless others. Philanthropy is voluntary and we all know Zimbabwe has an average of 16 million plus people anotambira murudo rwaMwari asingade anoramba hake and I move on to the next. The waiting list is too long. Why should you decide for them? Ndo mashoko abuda achitaurwa saka ndopenda vatangoziza kuti alright Makandiwa vakairamba. Right, pane vakaitambira kune machechi ezvigananda ya Hubert Angel zvigananda zviya Hubert Angel asiye mari koma nemari yese anayo anenge achingotora chete cheche kadaro ka ukaita cheche kuti munhu aambosiyewo mari ka what more iwo yako yo madola yo anenge asingasiye futa anenge achitora unoona ufa murombo nemamwe machechi toenda pane chechi yamagaya
vamagaya kunotorwa mari oraiti kana mazogara, ende ukaita zvekutamba ka unoona kutofa futi uri murombo because ivo ari kachitora every cent, iwo ari kumbokupawo chii. Ndozvo zvinoda kuti zvinge zvichitariswa izvozvo. Kuna na ZCC hatichatotaure because dzizhinji dzinoenda ikoko. Kune mamwe machechi ana madzibaba ikoko kwacho ikoko kumasowe hatichatotaure because zvizhinji zvinenge zvichienda ikoko. But recently ndakanzwa kuti vekomarange vakapa mabhutsu vanenge vakati hatisi kukwanisa kutora upfumi hwenyu hwamuroda kutipa. Ndakafara chaizvo because unofanira kuva no 1 or 2 machurches aunonongedzera as a good example kuti kana tichinge tazokura muzvinhu izvi zvekuda kunzi tinonamata, let's follow these people, let's follow these steps, these are the real churches or these are the good example yekuti tikwanise kunge tichipanana dzimachurches because inini zvimwe zvese zvika I was actually shocked kuti church unotora mari that way kuti makwikwi nezvigananda, nyika yacho tichazoiparidzira sei? Nyika yacho uchaiudza sei kuti apa muri kurasika? Even iye wacho unokwanisa kumutsura here kana uchinge wazotora mota yake? Zvinhu wani zvangotwa chete na Temba Mlisi wakwanisa kutotaura kuti iyo ndezvako izvo. Plus kana iri mota yacho kana ufunga kuti wakandipa direct uyotore back mota yako, ndo vanhu vanonzi varume. Kwete zvimwe zvatiri kuona izvi. Amen. Zvamuchaitona information iyi zvazvenyu and this video andira kuya kuti nditange ndoda kukonzeresa pamuromo kana kutunetsana leva kumachechi. Langoya kuti tingotaura kuti mamwe machechi vari kutora zvinhu asi vamwe vari kuzviramba. I don't know, maybe Pastor Java chapuho here kana kuti akaita sei kana kuti maybe nyaya pamuromo anenge achitombinga but anogona kukwada pa list ipapo kwanzwa kuti apuho yake futi.